Home Away from Home chirongwa chinotitendera kuti tipinde mumaprisons tichikurukura nemaprison officers pamwechete nemainmates tichizwisisa kuti ndezvipi zvavari kuita zvemubato wemaoko zvavari kudzidziswa kuti vasvika papi uyewo zvakare vari kutarisira kuti vanozovei uyewo nechikumbiro chavanenge vainacho maringe nekuti kana vachizenge vabuda muwawa prison vanozokwanisa kunge vachizvimirira kana kuti vachipinda mabasa kana kuti vachitanga mabhizinesi avo. Nhasi uno tiri kugweru kwataona mukana wekuti tikurukure nehama neshamwari dziri mukati menharaunda ineyi. Ndinogona tichitaurawo zvakare kuti chirongwa chinechi Home Away from Home chakasiyana nechirongwa chinonzi icho Behind Bars kana kuti chirongwa chinoitwa neZBC chinonzi Another Chance. Donzo redu rakasiyana, isusu redu rakanangana nekuramba tichiita follow up panyaya dzedzidzo dziri kuitwa mukati memaprisons ose akasiyana siyana ari muZimbabwe. Sitandozovesa tapfumane kana simbi yebasa ndinatarumbidzwa rudhenya tiri kuno kugweru kuwawa prison. Ndina Moses mwana wekwamutasa ane makore 24 ekuberekwa akasungwa nenyaya stock theft yakaitika ari kugokwe uyewo zvakare apinda munomu zvinhu zvaakafarira pamakosi neuzakwatira hwawo ari kuitwa munomu pamavocational training center iri munomu anofarira kuita zveagriculture. Rega ndimuchingamidze muchirongwa tiite hurukuro yedu. Ndinokuchingamidza Moses. Aiwa, tinotenda mukoma. Tingatanga nokuda kuziva kuti usati wapinda munomu nyaya dzekurima idzi dzakamira papi, wanga waziva chii? Ndisati ndapinda munomu nyaya dzekurima pandakakura taingoitawo zvekurima uye handina kuenda kuchikoro. Ndakatanga kushanda mumapurazi ndine 14 years ndopandakatanga kushanda mumapurazi airimwa zvakanyanyisa. Saka ndaiona patairima tinenge tichiri vakomana vakawanda kwazvo, but patairima nembeso dzaihokehwa nemurungu wedu dzaindifadza zvakanyanyisa. Ndichitongoti dai ndanga ndiri nini ndiri kutoita zvinhu zvakadai ndaiona upenyu hwangu huchichinja huchishanduka. Alright. Tati zvirimwa zvairima ndezvipi nezvipi? Kwairimwa chibage, fodya nebeans ndo zvirimwa zvairimwa. Moses, chakaita kuti utadze kuenda kuchikoro chi? Chakatadzisa kuti ndiende kuchikoro mamiriro situation yekumba. Baba namai variko? Baba namai variko, asi variko kudaro baba vangu vane upfumi hwakanyanya kwazvo, but mumba medu tiri 45. 38 boys 7 girls. Mumba medu tiri 45. Saka munhu yauya anogona kutongoenda zvokungoenda zvokutadza kuziva kuti ari panogona kudzanda ndiri kuMalawi kana kuti kumusha kuMalawi ndo kunozvarwa baba. Saka munhu yauya akangokura, takangokura tichingoziva kuti panotamburwa, but munhu ane upfumi kwazvo. Upfumi huripo chi? Ane mabhizinesi, vane mabhizinesi akanyanyisa. Zvekuti mugokwe senda ndo vanotozikamwa vane mabhizinesi. Mabhizinesi ayanza nani? Vane mafree market, vane mabucha. Okay, anonzi ekwani kwamutasa? Kwamutasa. Kwamutasa. Saka nyaya yechikoro baba vanoenda kuchikoro kana wakazvitarisa iwo? Kana ndakazvitarisa inini semonero rangu kuchikoro vakaenda. Saka pa45 wenyapa vari kuenda kuchikoro vakanoti vanga vachienda kuchikoro panoziva vangani? Kana kuti mhuri yese hapana ne? Pane vandoziva semedumba mai vangu itu vari kuenda, ndo vekupedzisira ndo vari kuenda kuchikoro. Vamwewo ava vazhinji vacho ndakavaziva 2022 pakaitwa family together, ndopandakatovaziva vaunganidza vana vavo vese. Vamwe vacho ndisingatovazivi. Saka apa i45 vana ndizvi kuvakadzi vane vangani? Vakadzi vavo chaivo vane 5. Vane 5. Tomboti vaunoziva? 5 hadidi. Okay. Chidzidzo chawawana pakuti mhuri yakakura zvakadaro zvine maadvantages here kana kuti madisadvantages? Zvine madisadvantages. Api? Nekuti ndinoona sokuti neupfumi hwawanahwo dai kwainzi tiri vashoma vanokwana vari pasi pe10 kana 5 and below, dai ndiri munhu akadzidza anoziva zvinhu zvakawanda seri zvakanyanyisa. Dai ndiri munhu akadzidza, dai ndiri munhu ari mberi noupenyu hwangu, hanifungi kuti dai ndiri mukati menzvimbo inoyi kutaura kudai, dai ndisimo mukati menzvimbo inoyi, but nekuwanda kwenhamba yacho
zvine madisadvantages akanyanya kwazvo. Alright. Iwo tikazokupa mukana ndiwa mukomana wakura wangasiya mudzimai. Ndakasiya mudzimai uyo anonzi akatobatsirwa last month. Okay, wakapinda rini? Ndakapinda 2022. 2022. Akabatsirwa last year. Mwana ndiwakwe. Ndakapinda 2023 muna January. 2023 muna January. Wakasiya azvitakura. Ndakasiya akazvitakura. Okay, saka kwane mwana ai mukomana. Makorokoti. Saka unzi babani? Prince. Baba Prince. Tinotenda. Wakanzwa sei nekuuya kwaPrince? Iye haana kutokwanisa kuuya, munhu akauya ndimai vachitopa family week vachitondiudza kuti mudzimai wako ave nemwana. Asi ndinovatenda nekuti inini handaisafunga kuti ariko kumba ozi mwana wechidiki. Ndaitofunga kuti pamwe akatorwawo nehama dzavo akaenda kumba kwavo, but vakataura zvikanzi ariko kumba. Sekutaura kwake ari kuti ndichagara ndichakumirira kusvika adzoka. Pane rudo kapo. Ripo rinani. Handiri? Aiwa, tinotenda nokuti akakumirira. Uyewo zvekare ari kuchengeta mwana. Handiri? Chokwadi. Munomu takutaza nenyaya yeagriculture yezvinezvi. Wapapi nezvidzidzo zvako zveagriculture uri muno? Zvidzidzo zveagriculture kunopera kwegore ratobata iri ndendave senior wazvo. Ndendava senior wazvo. Ndenda kutozwa zvinhu zvakanyanyisa kwazvo nekutiwo ininiwo ndichitongokurawo indi zvokurima ndaitongozvifarirawo. Nokuti ndakangokura ndi munhu asingaendi kuchikora, aingoitawo zvokurima. Ende nezera rangu iri ndaitokwanisa kuchengeta mai vangu ndindatovachengeta. Asi izvo ndova kutondichengetawo nekuti ndiri munomu. Asi ndindatovachengetawo because mabasa waibata paudiki hwako. Paudiki hwangu ihwohwo. Wakakurumidza kuita baba? Ndakurumidza baba nekuti mumba mai vangu ndini mukomana mukuru. Pane hanzvadzi yangu iri mberi imwe chete, koteera inini ndine mukomana mukuru. Saka ndakakurumidzawo kutokurumidza kuonera nekutozivira, nokuti zvimwe anenge achitongoonesa kuti handiri mukomana mukuru apa neapa wotoona kuti zvakamira sei. Saka sekurima ndokwandakangofarirawo kubva ndokwandaenda kunoshanda kumapurazi. Ndaitorima zvakanyanyisa. Muno vanopa mukana wekuti kana uchinge usina kuitawo usina chikoro primary secondary iwo pane wakatorwa here mukana wekuti uve unodzidzawo zvekunyora nekudide uri muno? Mukana iwowo ndakatoda kutanga pakafamily ipapo pandakagirwa mabhuku nechichi, ndo mukana wanditofanira kutanga kuitawo zvokudzidza kubva paprimary level. Ndatotanga kubva paprimary zvichienda mberi, nditange kuziva kubva pekutanga kusvika kusecondary level, ndo zvandinoda kutoitawo. Handiri? So far pane zvawadzidza zveagriculture zvawanga usingagone kuitawo, yes wakakurira zvako mupurazi uchidai uchiita mabasa akasiyana siyana. Handiri? Zvimwe zvawadzidza zvawanga usingazive panguva iyo ndezvipi? Zvandanga ndisingazivi panguva iyoyo zvandadzidza maringe nekurima sepafodya. Fodya ndasinganyanyoziva zvakawanda kwazvo because pataishanda mudzenguri mapurazi anenge akawanda, rimwe anenge ane purazi rake kwakati nekwakati, but ari mamwe chete. Ndakutoziva kuti fodya kana uchirima unoinesa kana pari pane mvura unoinesa munana October. Uinesa munana October. Maringe kuti mvura yawo tanga kunaya, usina kutanga kunaya mvura, either yanaya nguvai utanga kunoisa fodya pasi. Maisa pasi fodya yaya inoda kumendenwa. Kana uri murimo wefodya wotoita serious nayo, but ndo chinhu chinotanga kutokuburitsa nefast because ine mari. Inogwadza, but nguva inogwadza ipfupi, haina kukurisa. Inguva pfupi yainogwadza. Asi labor riripo. Labor riripo because painonotanga kuda unoibva paya pane basa, nekuti pakunoitema paya mazhi ayo achibva uku angoita yellow anenge ada kutemwa, apa unenge akarima kana 10 hectares. Saka pane basa pagari huni dzinoda kutemwa. Huni dzinoda kutemwa, mabhana anotovakwa, ende ukangokanganisa pakupisa ipo paya watoita loss. Saka unofanira kunge une grade yako A ne B. Tukaita magrade Y akadaro, so upenyu unokasira kuchinja. Naika? Unogona kutanga kufamba nemotikari zvamai manje? Motikari pamberi. Pamberi kana ndichinge ndatomboitawo mari motikari pamberi, ndotombotanga kushandura upenyu hwepamba first. Ndozotanga kuita zvinotevera, but ndamboshandura upenyu hwepamba.
panyaya yecuring apo handiti unonzwisa zvandotaura nchiti curing yetobacco handiti ndezvipi zvamunotarisirwa kuita kuitira kuti usazoita loss yawataura iyo zvamuri kudzidza panapa panyaya pamune mabhana paipa makupisa fodya ndezvipi zvaunotarisirwa kunzi uite zvinoita kuti usazorasikirwa nemagrades atiri kutaura anokupa mari unenge panyaya kana kutopisa paya make sure pane chimuchini chacho chinokontrola moto uyauya kuti wawandisa kana kuti wamushoma pada kukutidzirwa kana kuti hapasi kuda kukutidzirwa moto uyu wawandisa uyu unoda kudzorwa asi the best panofanirwa kutokutidzirwa moto kuitira kuti iyo pachayo ikumbidze yasvava yawaiti yemoto uye moto ukawandisa futi zvakanyanyisa unoita ulosi futi saka panenge pachitove nemuchini wachona unenge uri mukati imomo uchitokontrola iwe unenge uchingotarisa pachimuchini paipa uchikontrola nemiwo munenge muri ipapo mecho netime dzekutoziva kuti nguva dzakati kana munomamborara mune time dzekutoseta malam mafoni toziva kuti kana achiita after 5 minutes kana 10 minutes 15 minutes unenge wakatogeja ringtone yorira woita zvaunenge uchiita ipapo. Stock theft yakaitika sei? Chakakonzera stock theft ndotanatsa kuti ndiye mujaye yakazvarwa because mamiriro zvakaita zvanga zvakaoma kwazvo ende ndo stock theft yandakati yekutanga iyo kusvika pazvezvi ndo kutanga kutoba mombe dzevanhu. Mukadzi wangu anga akazvitakura mai vangu vanga vasina kwekuzviwana ende for sure panga pasina saka mukutamba nekufamba umo pane mabhaya anenge achitenga mombe anofamba achiita zvekutenga mombe yaya vandotaura kuti hai hazvinei nasabhuku hazvinei nemapurisa ayaya ndakatongoriska ndobva ndatora mombe apa mombe yandakatora mombe yemuraini ndobva ndatora mombe iyoyo ndobva ndaenda nayo ndobva ndanoitengesa but hazvina zvazvakashanda because ndaitengesa mombe iyoyo ndakabatwa ndisandala mari yacho ndakabatwa ndisandashandisa mari iyoyo mombe ine ndaitengesa 500 ndobva ndaikeshwa keshi unayo muhomwe keshi ndinayo muhomwe ndobva inini ndabatwa ndobva mombe yarikavhiwa mari futi wangonayo mari ndanga ndinayo mari yakarikavhwa futi wasara futi uri pazero ndikasara ndiri pazero ende hazvina kana zvazvakaita kana chinhuwana hazvitorina kana ndakatoita zvisina kana senzi because handina kana chandakabudirira nacho but ndo situation yakanikonzerawo ndite zvinhu izvozvo but ndakatoona kuti zvakatokonzera zvatova wese because aina handichisipo pamba pachona ndatove munhu muno mutorongo saka hauchakwanisi kuchengeta mwana wayo handikwanisi zvatoomera amai kumusha uko kutoti ndo zviripo ivo nyange pako paitotaura kuti baba vako ndakatombotaura nezvazvo asi vaitongoti tomuona kana auya saka pako ipapo ndakatombosigwa namba dzavo ini namba dzavo ndasingadzizivi ndaziva namba dzamai nemusoro dzavo handisingazivi because munhu akasingagari pavana vake saka vakatondisiyira ipapo ndikati handichambofonesa nerehabilitation vombotaura navo saka ndakatosigwa ndasati hangu ndavapa kuti vafone sezvo vangu vasati vauya vokuseri kune nyaya iyoyo chavapa kuti vafone vambotaurawo navo. Saka uchizonzi 9 years ndakatongwa mai varimo naiye mukadzi arimo nehanzvadzi yangu irimo ndobva ndatotongwa 9 years. Unomboita kunge brains atoenda because zvinorwadza ndichitongwa 9 years but iye mukadzi namai ndo vakazondisimbisawo vakati shinga zvinowanikwa ende zvinopera but panguva yacho ndindakatorwadziwa kudarika vanhu vakasara panze. Kuzochema handina ndakatochema ndimai vangu kunyanya ndo vakatonyanya tsitsi dzekubereka inini hangu handina kuzochema zvangu but ndakangorwadzikwawo mumwoyo semurume handina kuzochema zvangu but ndakachemera mukati zvoti pawakazosvika kuno kwakuitwa counseling kuno kurehab wanga watopa mberi pandakakukanselewa nekuonesiwa ndakatozvigamuchira ndichizoonawo mamwe mazera ari munomo tinotoona toti handiri kupika angu but pana kutopika kaviri nemazera maeji evamwe vanenge vari munomo unotohwa tsitsi utongozoona kuti saka zviriko ende majera anopera ndichizoonawo mamwe mafundisi nevamwe vanozouya vaita zvealfa vachitaura kuti takatombosungwa muno majere takabuda vachiva vachitidzidzisa Yesu panapa ndinohwa kusungunuka kuti saka majere anopera uye mamuna ati akapika
14 years 16 years ndiri kupika 6 years because ndakatongwa 9 ndikasara ne6 saka ndotoona kuti zviri nani majera anopera ndakakurumidza kuzvigamuchira kuti majera ariko but anopera akungoda kurifoma kwako uri mukati menzvimbo inoyi chete. Zvinotanga newewo dungamunhu. Zvinotanga iwewo dungamunhu. Ichokwadi. Zvinotanga iwewo dungamunhu kuti warifoma because nyange mukauya mukatiparidzira ini ndisina kurifoma munomu zvinongopinda zvichibuda nekusero but kana chinge ndarifoma inini munomu ndinozvichengetesa ndinobatisa mashoko ataurwa ende ndigodzoka zvemunomu ndichitoparidzirawo vanhu ende ndinotozvifarira ndigodzoka munomu ndichitoparidzirawo vanhu kuti ndaive ndiri munomu jere but nokuda kubata kwebasa raMwari pari zvino ndiri panzvimbo iyi inini musero medu kuti ndiri mufundisi because zvekuimba zvekuimba ndinotozvigona ndiri panze ndopinda Methodist Church in Zimbabwe ndine group rinonzi Rutendo Voices taitomboenda kunoimba masongo tichirekodha saka Rutendo Voices. Okay, so iwe uda kupfurira mberi kurekodha uri muno muprison? Tinotozvida chaizvo zvakanyanyisa because ndozvifarira. Une masongo awakanyora here? Masongo andakanyora ndinawo chaiwo. Alright. Okay. Tine bhuku ramasongo andakanyora ndinotozvida chaizvo. Alright. Saka unoda kurekodha munoimba muchisanganisa ma-instruments here kana kuti unongoita acapella? Apa kana tiri kuchechi tinoimba tisanganisa ma-instruments wamanda nengoma nehosho ndo dzatinoimba tisanganisa ringe tori group revanhu vanenge vakatopfeka mauniform. Okay. Alright. Wow. Toda kuzonzwa kuti unoimba zvakaita sei asi toda kutanga nokuziva kuti unonzwisa here kuti zita rako rekuti Moses ronorevei? Zita rekuti Moses ipapo ndingakunyeperei but nekuda kwemumwe womubhaibheri wandaiwa mabasa aaiita nezvinoitwa zita rangu nemandiri muno mazvienderana ndoni zvichienderana ndichiwa mabasa aMoses. Uyu Moses womubhaibheri aiite chi? Uyu Moses womubhaibheri uyu sekuona kwangu uyu munhu ainyanyotaura naMwari zvakanyanyisa ndikafunga paya panonzi Moses bvisa shangu dzako nzvimbo yauri itsvene inoda kunamata zvireva kuti munhu autaura naMwari ndiyezve uye akanotora vana veIsraeri vakanga vari kunyika yeIjipita vakanga vari muimba yeuranda akauyisa munyika yeKenani ndiye yakapiwa the 10 commandments mitemo ine 10 akanovapa iye saka ndonatso kuti munhu uya angari pedyo naMwari kunyanya. Iye zvinezvi uchingoona ukarevelation zvako semunhu wenyama asi anonamata haufunge here pakuti pane kahonorondo kana kuti Mwari paanongoda ngokupfudza napo kuti upfuure nepana mujere uno? Ndiri muno mujere hauonese plani yaMwari? Ndinoiona ini ndinoiona because nyange pakauya mai vangu apa vangasati vakambouya but ndakatongonamatawo pafamily week pa ndakatonamatawo nezvavo pafamily week apa ndichonamata ndichitongokumbira kuti vasvikewo ende musi wakauya inini ndakamuka musero medu togara naAsha Mutimba navagundidza vari pano ndakamuka ndichotaura ndikati nhasi ndikasachanigwa nevisitor handichatochanyigwi futi ende munhu ari kuuya ndiamai vangu ndikatoti gandigeze mai vangu vari kuuya for sure kuma9 ndakava ndichitodaniwa vari mai vangu vauya. Prophet Moses. Chokwadi. Zvakabva zvaita saizvozvo. Zvakabva zvaita saizvozvo. Handiri? Zviri kutanga iye zvinezvi kuti pane mamwe machapter unofungidzira kuti zvakadai Mwari agara anondionesa zvimwe zvinhu zvisati zvaitika? Inini mamakomba ndinotooneswa zvisati zvaitika because kana nyaya dzangu ndiri muno muusungwa munomu tazwa mashure ndisati ndavhisitirwa ndaigona kuti ndisina sipo ndisina chii ndikananga vachengeti vedu ivava vana sekuru vanotichengeta kana vana mbuya vanotichengeta ndogona ngonanga so ndotopiwa sipo dzokugezesa nesipo dzekuwacha ndotopiwa ndogona kuvigwa kana 2 kg yeshuga but ndichiona kuti zviri kuwandira kusaidi kwangu ende vamwe wavo mavanowana vangounange iwe wega vanonyatsa kuti zviri kuwandira kusaidi kwangu ndotoona kutoti pane zviri kutoitika toona kuti kubata kwaMwari. Handiti? Chokwadi. Toda kuti umbotitsenurira kamwe kambo iye zvinezvi tigozodzoka totaura nyaya yerecording uchiri muno. Umbokatsenura kamwe kambo kaunofarira kekuti ukakaimba unonzwa kuti Mwari vapadhuze, Mwari vaburuka. Alright. Munoziva kusasimba kwangu baba ndotya kurazika zimikazi imi muri simba ramunondipa muno
ndipazi ndinoimba ndoda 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 Mwari muyamuri muri wangu ndakatengwa neropa raishe ndava weyo chose vakauya vamwe vachibvutinga pone hongu tinoda hongu tinoda muponisiwe nesu tinoda ndinoimba ndoda Mwari muyamuri muri wangu ndakatengwa neropa raishe ndava wenyu chose. Aiwa tinotenda ndi Moses Mutasa 24 years ari pano pa Wawa prison. Neniwo ndadonha misodzi nekuda kuti ambuya vangu amai vababa vaitiimbisa kamboika kakatiri kukura kandibata mufundisi. Aiwa tinotenda kwazvo. Tinotenda. Tinotarisira kuti panziyo dzamakanyora izvinezvi ingani? Zodzi ndakanyora 8. So far ndine 8. Zvisina kurekodwa. Une group rako makarekodha masongs makani? Ndine group rangu takarekodha masongs 16. 16. So 2 albums guys. Handisi. Une shuviro here kuti ukwanise kunge uchirekodha masongs ako even uchiri muno muprison? Ndine shuviro ndinotozvida chaizvo kanyanyisa. Muno mugwero mune recording studio kana uchiziva? Muno mugwero ndinatsoziva tairekodhera mugokwe kwedu kwatairekodhera gokwe. Alright. Aiwa izvezvi taura kuti uite appeal yako kune vanhu vanogona kuona vane mastudios vari mugwero hativazive isusu andika kana kuti vari mukwekwe kana kuti vari padhuze pamwe mushurugu through the rehab office vanogona kuuya vakasi kuti takanzwa mukomana uya anonzi Moses Mutasa achiimba toda kumurekodha ende varitoziva kuti unenge usina mari vanogona kuuya kuno vachitaura kuti toda kuti urekodhe tokurekodha for free kana kuti kune vanhu vari kunze vanogona kuti aiyo tsvagai studio yekuti Moses arekodhe ndigozoita se ndigozobhadhara zvangu. Mukana wako uno kuti utaure kumhuri yeZimbabwe? Ndinoti fara kwamuri mhuri yeZimbabwe ndini Moses Mutasa ndinobva kugokwe ndiri pano paWawa ndakasungirwa mushe kuba mombe. Mhuri yeZimbabwe chakandibisa mombe upenyu mamiriro awo wanga wakaoma zvakanyanyisa but pari zvino ndinokumbira kwamuri mhuri yeZimbabwe rubatsiro. Ndinoti kune avo vane marecordings vanorekodha kana muchindifarirawo muchikwanisa kunzwa kuchema kwangu munondibatsirawo. Ndiri munhu anoimba kunyanya masong egospel ndinonyanya kumaimba kwazvo ndo masong andinonyanya kufarira. Ndichitiwo kune vamwe vanondionawo ndinogona kunge ndine chimwe chipo chamunogona kuona imimi ndisingachioni inini munokwanisa kundiitirawo mhuri yeZimbabwe. Ndinokumbirawo rubatsiro uye ndichiti kune vandakabira mombe ndinokumbirawo mundiregererewo, ndinokumbirisisa mundiregererewo uye kwamuri kumaraini ikoko muve munotaudzana kunyangwe nevabereki vangu ndakurumbirisisa ndapota ndakanyadzisa hama dzangu kwazvo zvichida nemamiriro anga akaita zvinhu ndakumbirisisa mundiregererewo mhuri yeZimbabwe. Aiwa tinotenda ndi Moses Mutasa uyewo zvekare kumba kwakasara mudzimai ane mwana wechidiki nekudaro kana kune vanokwanisa kunge vachiendesa zvikwanisiro toziva kuti vana vadiki vanoda kuchengetwa nemakore mangani?
asati atomokwanisa makore asati akwanisa gore zvireva kuti panodiwa pachiri kudiwa hembe dzemwana mudiki ari under 1 year zvichienda kumberi vamwe vanogona kumuchengeta kusvika baba vake vachizenge vabuda mukana iwoyo wekuti tizadzise chirevo chinonzi rwakakomborerwa ruoko runopa pane runogamuchira pamwe chete nemudzimai vanoda kuchengetwa kuna amai vakagara vari kutochengetwa naMoses Mutasa iyezve ndo vakuchengeta amai pamwe chete nemwana nekudaro tanzwa kutiwo baba havasi kunyanyocheuka kumhuri yamai vaMoses nokudaro vari kudawo rubatsiro kubva kwamuri uyewo nekutarisirawo kugara tichikotarisira kuti Moses kana achizenge abuda munomu ndezvipi zvimwe zvamungamubatsira nazvo music industry ndeimo iri mukati make uyewo nekuti munhu anonamata mazvinzwa achinamata panapa munamato wake ndewekuti mumubatsire tinotenda zvikuru kwazvo tiri kuno kuhwahwa prison kuGweru kwandina tarumbidzwa Rudhenya ari pakamera chirongwa chinonzi icho Home Away from Home zita ndonzi Sylvester Tafumana ngasangane zvakare mune zvirongwa pano paSly Media TV.